Muri yeZimbabwe aiwa zvichitevedza nekurizana kwakaita vaNelson Chamisa vachisiya pati yeTCC vachiti aiwa pati yeTCC yanga isingachaenderi mberi nekuda kwaChabangu. Tinoona kuti muzuva ranhasi ZANU-PF inokomenda mukusiya kwakaita vaNelson Chamisa pati yeTCC vachida kunofoma rimwe bato. Sasa taendera mberi nenyaya iyi ndokukurudzira chibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon tobochana mabdesi anokupa pano paZim News Live. Notoona kuti maZANU-PF patriots patwitter ndio vanouya vachiti ndiye damned TCC supporters. ZANU-PF ihomwe inokwana munhu wese, and as a party we are ready to adopt vana vaitwa baby dump naChamisa as he moves into political wilderness. Saka tinoona kuti vanhu veTCC vanouya vachikomenda kuposti vachiti I don't see any reason why ZANU-PF members are angry with the Nero for abandoning the TCC ship. However, can someone tell Nelson Chamisa that we Zimbabweans love him no matter the colors or names he will use? Akati blue tomanya ne blue iyoyo, akati purple we paint nyika yese purple etc. Saka muri yeZimbabwe tikuona kuti aiwa vanhu veTCC kana vanhu vaiva kuTCC vari kuti aiwa no matter what circumstances nyange Chamisa akachinja pati kuita kublue nyange kupurple tokotedzera izvo noti ndiye munhu watinoda. Tangomirira kuona kuti Chabangu zvasara neTCC yacho achaita sei, nekuti vanhu vari kucomment section vachikomenda kuti aiwa Chabangu angosara nemota isina engine tinoona achasvikepi. Saka muri yeZimbabwe chimboyai bopinda mucomment section wedu mumbotudza kuti movie yakarwa naChamisa yanga iri sei. Aiwa muchisubscribe kuleka pachanotina on the bell icon tombochana mabdesi anokupa pano paZim News Live.